party. Ukasha muri Zimbabwe ndinokuchingamidza imose. Zita rangu ndinonzi Endimuridzo kana kuti baba Keketso. Ndingokurudzira munhu wese ngatigezei zvanza zvedu. Social distancing please. Tigare tiri safe. Kana usingakwanise izvozvo gara hako mumba. Ukasha chinonengendetsa nyika vachindofamba paingwendoenda. Chinogona kutamba zvinde simba china marunda. Ndatofunga kuchitengera zimbambamba rejira reganda. Ndichachitichipa kana chindemba makumbo kongedana. Ndichamuendesa kunyika kure kure. Wandinobara ndichitamba rure rure. Indamuzuwa ndichamujaira ronare. Ndekuti ndinoda kuwazeze afare. Unopepetera kunge mebo. Swika ugane nechepambo. Ndikudete mene mundumbo. Ndiwe yanare kwa mutupo. Kebiri hachi mebo. Tirideze ninote manyikere danda. Kutaura wama inyangwe temupani. Tiri mundu mungwe kwenye kupakani. Vechizinga havana nekugani. Asika takapinda pakawanda. Rudera kawoya enda kumbweni. Rudera kubiri zina chungo wanda. Andisaro dama wanda kuganda. Kebiri ya wakanditorera moyo wangu. Kunge ngoma ndinongorira ndichiti pangu. Ukasha unapepetera kunge membo ime Ukasha Ukasha fire fire ndobanda zoti ndiwe unondibikira andina namweweterera doro wangu mamutavara mazwi yangu vanotambira. You got the beauty of mara unondibetsa simojizengere ndiani kwanga nditorera bati mainovika mndinongara elangele taperera mukazi wangu andonditambira ndabuda ziya ndikamerera. Girl, you're not
ukasha fire fire ndirikuzviziva izvezvizvi lo ndikuziva kuti kune vasikana vari kuti isusu wangoimba vana dherera chete ukaimba zvedhafu junda pane chinhu chimwe chete chandinoda kukudzai pane umwe mutambo so unotambwa mutambo iwoyo unotambwa nevasikana vakanaka unotambwa nevasikana vanogeza regai ndikutaurire kuti mutambo iwoyo unonzi chii jitaza haidati ndoda kuti ndikutsanangurerei mutambo iwoyo unotambwa nevanhu vanenge vakachena munzwa kuti mutambo wacho unonzi chii asi unoda kutanga wanamata vemazinza vakaramba ndicharamba ndichinamata ndicharamba ndichinamata ndicharamba ndichinamata agoagoye vanongocherechedza wikines mutambo wemanjuzuva kutambirwe pamatiresi saka zvinoda strictnesi kodei kuunganidzana pamunokokorodzana isu totanga kuzana ndei kukushunguruzana shekutanga kuzana izwa ndakatova dabura iboys retonas havana kana presha unomukira monasi chavanongokoshesa kudhila nesichaza rikutukwa panguva iyoyo ndiani pachinya asi ndakavacherecheza kushanda kwandoita ndotokuda nikitaroyerera kamatombo ndikorokotedza ndakaimba terira vanhu vese makaidaira ndikati vana varige anpulo ema yakazhamba mclub bleaching no sweet I just look chinenge gombera matsiva echuno vanongocherechedza wikinesi saka zvinoda strictnesi kodei kuunganidzana nei kukushungurudzana hanzi mutambo wemanjuzu hautambirwe padini ukasha ndobva ndaenda ndonoti isusu samashona tine kamutambiro katinoita kamutambiro kacho ndo kandikuda kuti ndimboimba nezvangu ukasha Kutaura muri
ndinozvizivawo kuti kune vamwe vasikana vai vaya vanofarira zviya vanofarira tuchirungu toya handikukanganwi mese ndosaka pese ndichiti nyemwerera ndifare ukanyemwerera ndikafara ndobva ndazati upenyu hwanaka iyeni ndinobva ndakuonekai nekamboikaka mazvinzwa ukasha Zimbabwe, gosh, fire. Andy Whistle, Andy Murizo, Ayo, Andy, that was dope. Well done, you did well. All right, so there's a girl, pana begging vocalist, Andy, what's her name?
Bazooka, that's her name. A lot of people are asking Kuti, hey, Shokawani Kwere, chi. Well, her name is Bazooka. That was an amazing, amazing performance from Andy Murizo. We're still here live at the Pocket Hill, ZBC TV, streaming right now on Nash TV, as well as a whole chunk of other places. And we want to say a big thank you to our sponsors, Kitchen Link, for making it happen. Right now, though, you know it's not a Nash TV lockdown live without the best of the best. I got with me here Alexio. Welcome. Thank you. How are you? I'm okay, Shaurubo. Yeah. So was this your first time out, or you've been going up and about? Well, obviously for the necessary things, you know, like obviously if you have to go shopping. And yeah, but otherwise I've been staying at home most of the time, yeah. And how has that been like? Do you have concerts in the living room, concerts in the kitchen, Gadeni? What's going on? It's practice actually. Now my son Kumba actually knows what did every day, Maxine. Also, and then he practices. So it's been practice, family, and that's been the life. Okay. Interesting, very interesting though, yeah. All right, so have there been too much shocking things that you're like, has something like that happened? No. You know what? I think I pretty much spend most of my time at home. You know, we are musicians, by the way, so we practice at home most of the time. So I spend most of my time. So for me, it's not a very new experience. It's just that I spend more time than I normally used to, but it's the same. All right. Yeah. So obviously, as an artist, you appreciate other artists, right? Definitely. So I just gotta ask, tonight, who has been your favorite performance so far? That's like kind of putting me on the spot right there. You know what? I saw your lips. You're like, Yeah. Obviously, you know what? I enjoyed every performance. I liked Terai, Trevor. The vocals are on point, by the way. So enough respect to that. I love Rocky's performance from when he started.